Things are very low. Very low. Yeah, man. Things are very low. January disease. That's you gonna mogo Dhingo. What we just go on? Mawani pamogo. Hanzi Jigo. Kumberi. Nokudira kumberi. Nenyango one cigarette. Ukabatwa une cigarette usina peki yacho muhomwe waenda. Ewa. Vanhu vakutononga kamapeki kauti vanhu vangotenga ma 20 peki. Manje zvinonetsa chekuti most of people vanhu vakawanda havakwanisi kutenga 20 peki because vanhu vakawanda havasi chain smoker. Chain smoker ndiyakuti ukwanisa kutenga 20 peki because zvamuropa. Unaona? Zvamuropa rake saka 20 peki haimurembere kutenga but manje isusu manje 20 peki hatigoni kuitenga. But 20 peki yacho mari. 20 peki inoita iwo matakshop vanoita $50. Aiwa, Pacific inoita $. Pacific inoita ndizvo. But manje sisi tiri veMadison manje. Pacific hawazivi price yayo. Tiri veMadison. Madison manje inoita matakshop anoita $50. Price yayo. Don't be this. Vatikwenda kumusika unotengeserwa 10 mazon dora inotengeswa 10 mazon $6 20 peki $20. Zviri kusungisa here kuti kumusika kwacho kana ndezvekuareas ineyi kana uine everywhere just in Mbare muno ndanzwa zvangu kune mamwe maplaces kune dzimwe nzvimbo but Mbare muno zvakatoitika ndichiona machito hako zvakatoitika ndichitoona Albert istraight here kana kuti wambozvinzwa here andambozvinzwawo zvangu korotengesa mogo here haina nditengese zvangu watengese mogo ndezviri munhu anotenga anosungirwa mogo ye$100 otobhadhara fine $10. aiwa hatinawo mapini achienda 40 ngamawana wasadzina mari yacho kana iri community service ndorowo community service ndotumira vanhu vekudheni ndoti musaunze kana dhora kana chii uyai ne 2 liters every day yemvura nechikafu ka1 pazuva senge last visit apo urekori kuridzera urekori unengori masales manje mawanika mawani rasta kuendera muholding cell for 1 cigarette yawatenga just because hauna packet yacho get advantage ari kusungwa ka munhu ari kutengesa neakutengera wacho get advantage nekuti vanogona kusunga ari kutengesa wacho newe wacho watenga futi vantu vanogona kusunga iwe watenga wese ari kutengesa zvangofanana pamwe anogona kunge atonyora achitonyora ari kutengesa mumango vanenge vachisungwa iye asungwi vanosungwa ndevanenge atengesa hanzi makaonekwa muchipasana kuti mogo hanzi mahwani futi exactly haichabvumiri kuchinjana kuti ndarova ndaputa ndo ndaiti chimborovawo vantu vanguva nditi ndikoni ndakusungisa muno Mbare Mbare Harare Zimbabwe Mbare Harare Zimbabwe saka mahwani vadaro vanhu vasapute mogo muMbare vanoite vaire no smoking area zvakutoitika because 20 peki handizo ndakapedzera kutenga rini I don't even know kuti ndakapedzera kutenga 20 peki rini okay vada kupusha vanhu vatenge mapeki vada kupusha vanhu kuti vatenge I know savana aiwa Madison vada kupusha vanhu kuti vatenge savana because savana vanonzi kune mukuru vanenge ane masheza acho ndemurudzi wesavana savana saka ndokuisa kuti mogo yeni savana ndoinobika kazvana mega zvana pacific zvimogo zvepasi zvimogo zvepasi zvepasi zvakaita ana pacific ana mega wati chipresidency zvinonzi chiko zvana chaicho chimogo chaicho mega pane zvimwe zvacho mani zvinonzi chiko izvi zvingatengwe nekuti chekuti ukachiti vanhu hotora yavari havazvide izvozvo saka
That's the scandal. The scandal by Ruben. Okay. They want to promote. They want to promote that. Unless you can already change smoke, cannot change the unless can change the bus, but smoke. But Dora Ragona. You know, need something like 20 peg pouty. Also, a shandy Saudi. Ayo, put you. Zakusungisa unogona kutonyima munhu because iwewe wakataka wanda. Aiwa. Saka kana backyard mablango makatia gate. Ayo, but ngotaura nyaya backyard yako. But it's wakazira about chorus. Ngokutsa packet muono zandi ndipo yacho inotika yabva yapera kawanda. Aiwa, but zvikunzika mutemo wacho ukunzi iwe aufana kubata mogo uchipa munhu. Munhu ngaatenge mogo yake abate. Saka iwe unogona kungoramba kuti chanda kakupa cigarette yangu ka ndobva ndasungwa. Saka 20 pack yako unogara unayo. The best way nga kugara ne empty pack. Raunongofila Ayo, but watagara ne-empty pack unotenga kupi cigarette yacho zvisungisa kutenga cigarette. Pane painotengeswa kuti iwo unopiwa kana nyange. But watadza kakutenga zuva rese. Kutengeswa kudashaya kwezvo but kwanda kuenda ndaunotora. Paunoona patakshop pamataura. Ko wakarambira? Andirambiri. Wakarambira unhu anganezvesu. vanenge vakatoi display rivo. Vari kuzotenga kwacho manje Mudzanga. Vari kutenga Mudzanga inenge iri secret inenge tori totenga kabisira. What these guys? Unozviona sei mogo yenganzi it's illegal kutengesa Mudzanga. Madrugs achitengeswa. Madrugs mbanje dzikutengeswa, rongo kutengeswa kuusira. Kutengeswa mutakshop. Chichi, zvana fensi, beer kutengeswa matakshop. Saka manje vachatanga kutaura kuti kana usina crate yekuti watenga beer. Auchanwa beer. Warwana kuti unofana kutenga crate yacho. Famba necrate racho. Famba necrate yacho. Bona manje. Saka nyaya yacho yakutonetsa manje kana yadaro manje. Because isusu economy yedu yakasimbiswa nefodya. Bona manje. Saka kana fodya chinzi fodya fodya ichadiwe, which means kuti ana VAT acharamba achirolama simba. Fodya yaraunza yachadiwa but wauzi unofana kutenga wakatenga pack yako unofana kuita sei. Unofana kuiputa wega yese. Unofana kutombo vanhu vakutaura kuti zvavo sekufamba kweyange ichiita kutengwa kwayo zvadzikira. Ayo but Dhingo ka handiri kubva zvakabuda newspaper. Zvakabuda newspaper. Mapurisa ari zvaari kuita ka ndezvemusoro wavo. Zvakabuda It newspaper. was health hazard hanzi tuberculosis. Imweni zvakanyorwa pabeko. But hazvina kunzi munhu anosungwa. Vakafoswa madhimani ngwani kuti vanyore pafront panoonekwa nemunhu wese. Smoking is danger. Smoking is harmful to health. Smoking may be hazardous to health. What? But mapurisa ari kuita zvemusoro wavo. Maneighborhood, not mapurisa, maneighbor gates. Mapurisa chacho haana time yekusungira munhu cigarette. Akanongonyovhurira token recigarette. Wazviona. Anotsvaka vanhu vacho vanonzi vari kunetsa ivavo ndovani. Ini hasati ambosungwa nemapurisa. Since ndakasungwa nemaneighbor gates chete. Vada kundiwachisa manje mheno Manje isusu. Ndasungwa nemuneighborhood anonzi Hwezha. Anonzi Hwezha. Neighborhood yes baby. kuwachisa muneighborhood asi polisa haana kana chitambi kana chii whatever kana bank account kana haana hapana chainacho munhu but ari kusunga vanhu. Hwezha. Ndiye ari kuda kunetsa Mbare muno anonzi Hwezha. Mbare muno nekutemba chi
nekutemba kuti anenge achisenzera vafana chisimba. Okay, muskwinyazu ane zvimamhaso. Wekarati uyu. Iwe karate mboti anotemba kuti anotamba karate. Okay. Anotemba kuti anotamba karate. Bona. Saka watakambotiza kuti musi wewe kuna second. Haina ndimtize. Ndimtize. Ayi mama msiko. Ndakazoudzwa kuti achada kutizwa munhu yema. Waramba uchimtiza uri bharani. Ndauda kuprova kuti handisi bharani saka nyange wakauya handimtize. Satoita sei nawo manebhauta? Nawidzo iyeyi. Chiripo ndechekuti vanhu vanofana chiripo ndechekuti mapolice stations anofana kuziva maboundaries chete. Batitokona ngotrainawo futi. Kutrainera munhu one here tese. Chakaipa here madimani pakuti each and every police ikaziva boundary yayo kuti tobva apa tichikumbira apa. Hakusipo kusenza. Stodard waziva vanofanira kugumira panaklamba. Hanzopare chena changotakira kuti stodardiko. Stodard mucharge office unotoona zimbabwe here kared line unotokaona kakanzi mutlanga. Ndokaruchu boundary racho iro. Unoona iya boundary yembare zvichienda kumira musika. Amanje kumbare kunoparwa musha. Matapi, mafrats ndematapi. Mafrats kwese ndekumatapi. Vanhu vacho maneba gets ana udzidzisa. Vana school, the left school, vanombowana nguva yokudzidza. Ndovanhu vakambokuzha. Ndovari kutitonga makaramba kuita mapurisa akapurisa. Aiwa tikaiteka wani mupurisa unoziva kazvaromba. One. Munhu akangobva kuchikora achienda kuchipurisa. Ndasati machips ari kuti takubvisa marasta tisession tiende kusession. Torwisana nevanhu vachona toratidzana chisimba chachona kuti tichisenzeserwa chisimba. Saka takunoseshina sessionera munhu iye akuseshena kutaura kuseshena kwekumhanya kana kwekusudza masimba. Physical zvese kusungura simbi zvese nekusimbisa makumbo acho nekumhanya kusungura masimba acho zvese. Masimba aro emunhu ndekarati komunhu idzo ndekarati. Saka takusa screwdriver muhomwe. Aiwa tsono ndizvo. Svika padhuze tauri sha. Rata. Handiziko. Zimbabwe Harare pamai. Tichapedzerana nawo. I hope tichapedzerana nawo. Kupera zvazviracho zvakadaro. Vanhu havasati vajaira vanhu vakajaira futi zvinhu zvinoita go. Mabhodhoro una mugo. Vanhu vanenge vasati vajaira. Mabhodhoro. Hamuchaita zvemogo. Inda. Kondrema. Mira iwe. Kusungwa. Skati ndipo. Paupa skati. Amawa. Jeda vanhu havasi kuzisiya. Masales e20 pekuyaka anobva ma-1-1 especially mugeti. Wakambofosa munhu kuti atenge 20 kuti ndingogorere vanhu. Dhingo kana vasikazisiya vanhu veforeign kunyanya kuengland vanopfuta chimonera. Kutorola chimonera every day. This is expensive. Kati munhu anotobuda nemarizla amunoti ndembanje. One day chimonera daily. Muno makaonekwa nepeki yerizla wakutombonorara yatomosva ko kana chibuda chimonera ndechimonera ise mbanje iyi aiziya mapurisa munonga hana kudzidza education chana ndosaka mataura kuti mablanguka vanhu vacho mapurisa zvishuva maneighborhood asi mapurisa chaanoziva kuti kabepaka rinoshandiswa pachimonera crickers ya crickers hamuna chimonera iri yakavhariswa madhezi wazviona aitengesa marisi ndokwakatanga kutengeswa marisi
ndemusika one makatoni zvakakuzara 2 rand 5 rand upiwa 2 mapeki nechange futi of watenga 2 mabhokisi emechi 1 rand rachona change watenga 2 mabhokisi emechi but vakuomesera vanhu nandibheme zvangu mogo kana neni zvangu handibheme mogo futi pane vanokuta vaomeserwa Debras, munobhema mogo iri rasi inda musabheme mogo rasi osungwa hanzi wafana utenga asi waimbobhemere waregedza rini mogo ndakaregedza nezuro inda chii chakaitika iswa kunanzionekwa chiputa mogo unosungirwa mogo asi watomboona munhu achisungwa here ndatomuona achiosungwa fair paketi yachona iri kuti kana achisungwa kana atenge here anoda kana chichaitika aona chiputa achiputa mogo bvanzi paketi iri kupi paketi iri kuti bvatandina paketi hapana kana iri yekupedzisira ipapapo ndatombovafunza mogo yekupedzisira ndoita sei box ndarasa vakaramba kwandichachisoofisa saka vanokada kutouziva kuti warasa mbini Ukarasa pasi kuti. for literally ika mahwani saka mahwani hanya chakaoma bridge pere nyaya mahwani aibo pere mahwani chazobvunza vanhu vemogo vacho chaicho handitika vanonyatsofunga sei wozi hatise mogo amani watakwadi mukuita sei kumhanya ratimokugrita bo wabvunza vanobhemawo mogo here timu yako yemablack ndemarasa zvivira semarasa munoputawo vodya here unoona mutemo uripo wokuti munhu akatenga mogo obudzwa kuti paketi rake unoona sei aiwa but munhu uko kuengland wakuda chimonera kadheti toziva maresident echimonera but ikonomi yedu yakabatwa nemogo usadhibhe but wotaura kuti munhu asunga atenga mogo 1 mudzanga ati paketi yake inyaya yekupidza bhegi kuti nyaya yekuti ukatenga ungakuisa mari kawo aiwa hazisirizvo because hanzi iwewo nepeki usape hanzi usabate mogo uchipa mumwe munhu itori mhosva iwe ugopa mumwe munhu ivo rasta tinatsoipedzisa